Greetings, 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 and more greetings to you good people. My name is DJ Holly, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu, che content. Chitubu, chisinga apwe. Chitubu, chinonuwa ne munu wese. Chitubu, chaka vene kwa. Chika ungororwa nana mazukokota kunzi ayewaka. Chitubu, ichi chine content iri yaudhi. Content yaka chena. Content yaka kodze range chikonsuma ne muna kata onge yuewe. Ndosa kawarupana pa mzwara nasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, nyaya iri kunetsa kubva last week, weekend yakaswera iri noise, vanhu vachiita noise, mirizhonga yega yega, nyaya yemari itsva yemuZimbabwe. Mazigi, zigi, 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 maziga anetsa yanditika. Vamwe vari kunzwisisa, vamwe havasi kunzwisisa, vamwe vari fast kubata, vamwe vari too slow kubata anditika. But zvisinei, panapa ndine mufananidzo. Mufananidzo uripo wauya nemapostori vachitsanangura kuti aiwa ka mari yakamira yakadai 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 yakadai. Aiwa mabasa evapostori aya. Hanzi mabasa avapostora. Mawani. Saka ndakuplayira video. Toona video. To maybe pangwe yangu edwari too slow kubata nyaya maziki. Toko nambata tongo unzukisisa uti shishiru kuitika njitika. Saka ya mawani. Tisata pina mnyaya ii. Sanda kuradza video iri. Nrungo tika naone business raunaro. Rauda kushamba zero. Ndibate namba zangundo ziri pasa hapa. Kana uine nyaya ya unayo ya udao reporter. Ndibate foot patching pa same number ipapo tofambira chi nyadza acho anditika. Right, regati pinde tinzwe kuti mabasa eva postora arakumira sei, varikuti wa postora nenyaya yemazigi. Tinzwe mufananidzo wemapostora. Yeah. Chinobuda vamunanga kwa wakata azunetse ndaro gadzira mari yakasimba iwe goridhe uyapa. Diamond, we have. Nezimwe, we have. Iwa, chuya. Chande, idun. Chide, na dunu, dunedi, kwa seya. Rufaro, kwa muri. Mujia, dole, la rap. Nevaru, mewese, imune, toka, chese, sula, chese, kwa magana. Kwa magana. Kwa magana. Kwa magana. Kwa magana. Kwa magana. Kwa rakacherwa nenyika rikachengetwa kuti risimbise mari yedu kuti mari yedu isafambe isina chakaitsigira. Mari yedu yeZimbabwe yakada kufanana nemusikana asati aroorwa yakazororwa ndosaka yakachinja zita haichanzi Zimbabwe dollar yakushandisa senemu yekumurume yakunzi Zimbabwe gold. Rufaro. Mari yeZimbabwe yakapfekedzwa ringi. Aisi siri simburu kana mukaiona yakawanikwa. Ndosa kamanzwa vamwe achinetseka kuti kose yakaiswa QR code. Ndo ringi yakapfekedzwa mari yedu. Mari yedu yaane murume, mari yedu yaane mamonya haichatangike. Kana sanction rikada kuuya, famba imi muchifamba, famba kafa imi. Ndosa zvinoita izvi. Mamonya. Basbara. Rufaro kwa muri. Amen. Zai kumashure ziki uwe pambini. Zaa kurewa kuti. Ava ruma hawa onda. Gorida richi nje mtengo mazisa. Rino rambarine mtengo umweche. Saka kana gorida. Right. Mawanzu kwa mapostora shita ura kuti zigi. Zigi agarorwa. Hanzi Zimbabwe ndole ya karoro, ya chinja senemu, ya kushansa senemu ya kumurume. Pati mfana nizo waru kupa mire nizo kwa mashura hapa ndukura tizengi. Mfana nizo waru kupa mfesu uyu arekunoku uyu. Hanzi ndoma sanctions. Then akaka mfesu katika kukarapo kakamira pa side na kwako. Ndo karukunzi ndoshi, ndo Zimbabwe ndola. Saka kurwa wacho kwa inetsa kurwa nekuti kakasina masuru kakasina backup urukona sapo anozodzokera kumashure ukoko ngati dzoke futi panapa po anodzokera kumashure panapa ndopa unozonzi goride uya apa platinum uya apa chakati uya apa zvakuradza kuti takusimbisa chi
mari amenoti munozoona sei zvirutarwa nemapostori ava kuti zviri kumeka sense here kana zvichimeka sense isa comment in comment section wotaura kuti aiwa Madzibaba ari right mabasa evapostori ndiyayo ndomufananidzo wemapostori chaiwo chaiwo saka zvirunzi mari yedu yanga iri week mari yedu yanga isingachaite point ko inonzi point coin rariye mawani ne RTGS the strongest currency in the region yanga isina simba yanga yapera nditika ndopakazonzi pakuda kuroriwa mari mari mva yarorwa mva yanzi yakuchinja senemu mva yapiwa zita rekunzi chii mazigi veswa QR code mawari boys mawari right ndo video rangana kubatira izvamanje manje kuti ndingokuratidzai zviri kuitika nditika kuti ya mari iri kunzi yarorwa ya simba ya kufamba nemamonya mawani saka siya comment in comment section utaurawo mafungiro ako kuti unozoonawo sei zviri kumeka sense here zvachitaurwa nani namadzibaba so as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes tokuti it's bye for now ngatisangane muvhidhiyo rinotera.